Triped magadiwa prophet. Ana iri kurova yakatarisa nzira inobva kuJoni chi ndo kune murume wangu asenda message achiti ari kusvika mangwana atori mumbasi. Saka Ana iri kurova chi kana murume achiuya? Maybe kufarira. Sure. Yeah. All right. Television. See. Because kana mumwe wako achigara kure kwamunogara musingaonane nekuda kwekumanikidzwa namabasa wozotiwo ndinouya kumba, Hana ifanirwa kudini? Moyo unofanirwa kufara. Hallelujah. Amen. Dambudziko renyu nderei? Ndaita problem yemudumbu. Muita mudumbu? Hallelujah. Sunday yapera, weekend yapera iyi. Manga muri kupi? Pane kwandaire ndiri. Aiwa. Ndazviona kuti pane kwamaiwe. Pindurai mubvunze ndati manga muri kupi? Ndave kuMeborini. Kuloji. Chi chakaitika muri kuMeborini ikoko? Chi chakaitika? Tine zvatakaita so isu hatiprofite, tinotobvunza. Taurai nyaya yenyu. Chi chakadii? Chakaitika. Tine zvatakaita. Takaita bonde, so takashandisa bepa racho iroro handina kuona kuti rakaenda kupi. Takatsvaga hatina kuriona. Maita bonde nani? Neboyfriend. Bepa riri pamuri ipapo ndo pariri. Pamuri ipapo ndo pariri chi? Batsirewo profeti. Makuti mudumbu imichiziwa yenyu yamakadini? Ndimunaro bepa ipapo apo. Television. Mosi uya nemurume wenyu ndokubatsirai muri pamwe chete semhuri. Zvindakubatsirwa sechi? Njengemhuri. Hakuna operation yaunoitwa uri wega. Operation inotosainirwawo nehama yako. Mapanzwisisa ka? Makamboona kupi operation yaunoitwa uri wega? Unotonzi wenda wotora chi? Hama yako. Isainirewo apa kuti aiwa iyi hama yangu imuoparetei. Endai munotora hama yemurume wenyu tikubatsirei. Ndakunamatirwa vari semhuri. Mazvinzwa ka? Riri pamuri bepa. Makambopinza ruoko ka? Goni kana kuona bepa? Hapana, chandakaona. Ya. Chikomba chikaita kuvhura ziso kudai iso. Pachisina kuroora. Profeti ndibatsireiwo, hazvigoni. Murume wangu ndomuda. Murume wangu ndinomuda profeti. Ndibatsireiwo profeti. Hazvigoni kuti ndiuye nemurume wangu kana kuti hama yemurume wangu. Ndibatsireiwo. Ndakakanganisa. Mukutyirei kuenda kuchipatara? Murume wangu anozikanwa ikoko, tinozikanwa. Toita sei nava? Mati woita sei? Wabatsirei profeti. Ko avari kuti kudi yavo? Ngavauye nemurume.
Profeti pakaoma nokuti zvinorwadza kuti mwana wako mukomana ari kurarama ari kwaari, muroora ari kuno kwaari. So zvinorwadza anti. Gaitinzwe elder. Regaitinzwe elder. Tinzwe kuti elder vanoti kudii. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ini nokubona kwandaita pano pa prophet po pa church panodiwa chokwadi. Ndambo vachitaura novamwe mai vakamboti chiki vachida kuramba chokwadi asi vatobvupinda murodhi yacho chokwadi. Ava mai ava havana kuvanza upombwe hwavakaita pana profeti. Vataura kuti ini ndakatadza, murume wanga ari kunze asi ndakangobatikana navo ndikatadzira Mwari, ndikatora nechimwe chikomba. Andakuzwa kuti Mwari vachandirova neshamhu yakadai. Profeti akati hamusi mudumbu bepa is inside your say. Saka vabatsirei henyu. Saka ndokumbira kuti vakuru vanoti yafamba kamwe haitewi, vabatsirei asi vazive chokwadi. Nokuti vataura chokwadi pana profeti. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Regai ndikupe iye drink iyi. Munotenga drink. Tazviona kuti tina ana chipanga mazano. Handitika? Yes. Hallelujah. Amen. Sesuo vechidiki. Takatarisa nyaya iyi inyaya iri very tricky. Pakutiwo ndichitorawo kusaidi kwangu inini. Amai ava ndevechidiki handiti. Mukurarama kwavo vane kuudzana kwavanenge vachiita nekuita sei. Saka kutadza vakatadza of course. Ende murume wavo akasvika zveshuwa zvinogona kuenda nepamwe, asi ivo imba yavo vachiita sezvavo vachida. Saka inino hangu profeti nemukana wamandipa, ndaikumbirawo kuti vabatsire, asi kana mavabatsira vasazozviita zvakare. Thank you so much. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ambi yakatukwa mubhaibheri kuti kana waita upombwe murume ane mararamire kuti akurambe uende kumusha kwako. Tikapupura pano kuti mai ava ngavaregererwe, ndo tatopupurira mumwe nhema. Chokwadi ngachive chokwadi. Vakaita vachiziva kuti zvinoendesa munhu kumusha kwake, mai ava ngavaende nokuti havazvirege. Amen. Zvavakatanga mai ava hazviregereki, vanoramba vachizviita. Mukadzi muroyi anochengeteka, asi kwete anoita achifambi. Ndatenda profeti nemukana uno. Yakasvika nguva profeti mudzimai da kutakwa namatombo aita cheupombwe, asi yembune watauya pano profeti ane zodzo ratafambira pano through imi akati asina kuzvita, asina kutadzira koko ngaamutake. Ini ndoti dei aziviswa nekuti chandinoziva hama dzemukadzi dziri kutoti murume uyu ndiye custodian yomukadzi uyu. Dene rwuri rufu chero vakaudzwa nerimwe rekupe vanomira kuti mukuwasha achauya kuti suma kuti mwana wedu wafa. Saka in as much as we want to follow my principles, murume is the custodian. Saka hatigoni kunzvenga custodian, tozongomutsvaga musi werufu. Kana kuti paitika nhamo izvezvi vanatizva vachitoti mwana wedu ari mumaoko ake. Chero dei anga akafira kwaanga ari ikoko akaita tsaona kana kakadii, murume was answerable. Saka sei tichizoda kuita kuviga chokwadi, murume ngaangoudzwa chokwadi. Isu sechechi tinogona kubetsera mai ava kuti whatever discussion ichazoitika, matare avachandoita zviitwe in peace. Pare kuzonzi murume akabaya munhu nebanga akazodai. Because on the other hand, chatoita kuti bepa rirambire mukati, it's a mystery. Murume yeye unogona ngani masettings waakaita ari kutozviziva kuti pane zvakaitika. Saka isa hatigoni kuviga chokwadi chatobuda pachena kudhara.
isu sechechi. Thank you. Ndisanatanga hangu kuti ndibatsira amai ava. Ndida kubvunza murume wagara nguva yakura sei asati adzoka. Chekutanga ndechekuti kana murume anga atoti asati adzoka nematarisiro nemaonero andikiita amai ava wachiri mwana mudiki haakwanisi kugara kana 2 years kana 1 years wari wega. Ipapo ndoona kuti blame varume kuti kana murume akaenda nguva refu asina kutora mukadzi wake akatokanganisa chekutanga, ende iye murume wacho kanga ari ikoko futi ada kuongorora kuti anga achiitei pa 2 years kana asina kudzokera kune mukadzi. Kana munhu achingofanira kubatsirwa anofanirwa kubatsirwa, asi zviri zvetaimu kumadzimai 1 year is nothing. Kune shirikadzi dzakafirwa nevarume dzaane ma20 years, kune vakadzi vakasiyiwa nevarume vaane ma7 years asina chaaita. Hazvinei hazvo netaimu. Hama dzangu, kana muri vatadzi nezuro, muchibva pano musanotadza.